Tinokuchingamidzai muchirongwa Maisamba Show, muchirongwa chamamakamirira. Tinoziva kuti tinokurukura nhau dzakasiyana-siyana, asi tinoramba tichingodzipura tsumo dziya nedzimwe nyaya dzamunenge matipa kuti tigone kukurukura. Vanasekuru vedu, madzibaba edu akare, sei vaitaura vakawanda? Tsumo mutauro wakawanda asi unoreva zvine hudzami. Vhiki nevhiki tinouya nezvakasiyana-siyana patinenge tichitandadzana pano. Asi hatigoneka kungotandadzana vadiwa vatari nevateereri tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande nekuti dandemutande ndiyo inotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose rakapoteredza. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande chokwadi zvinoendeka. Tsumo yanhasi ndoziva kuti makamirira kuti muinzwe nai. Yanhasi inoti muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Dzimwe nguva tinombodzitora sezvazviri, tikamboitora sezvainoreva nekuti dzimwe nguva tinombotanga tisati taipirikira kuitira kuti venyika yanhasi venyika yamangwana vanyatsozvinzwisisa kuti zvinorevei. Ruware manatural rocks kana kuti mastone runenge rwakaita kunge rupasa kana kuti rukukwi rwedombo ndirwo runonzi ruware irworwo. Munhu akaenda akatsika paruware hapaoneke tsoka dzake. Akafamba kunyange akamhanya paruware haugoni kuronda tsoka nekuti dzinenge dzisingaoneke. Asi vakuru vedu sei vakazotaura kuti muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo? Anoiona sei nzira yeparuware inooneka nesei? Haioneke. Apa kwanga kuri kutaura kwakawandika sezvavanogara vachingoita kuti mukati meupenyu ongororo netsvakiridzo vakuru vedu nevanotarisa zvese izvozvi zveongororo vakaona kuti tinotongana mukati meupenyu. Munhu ari kutadza kuzviraramira upenyu hwake nekutonga vamwe nekuti kazhinji mararamiro aunoita iwewe ndo matongero aunoita vamwe vanhu. Ndosaka vakuru vakati aa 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 muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Mati mambonzwa here umwe munhu achitaura zvekumba kwako achitotaura kukunda iwe? Mati mambonzwa here mumwe munhu achitaura zvebasa rako achipfuura iwe? Mati mambonzwa here munhu achitaura zvemwana wako, zvemurume wako, zvemukadzi wako, zvatete vako, zvehama dzako kana shamwari dzako kupfuura iwewe? Ndiyo inonzi mufambi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Munoona muupenyu hwatinorarama munhu anoba tikapa semuenzaniso munhu anoba haagarikane ka haagoni kugarikika kana kugadzikana anongotarisa tarisa anongodini dini kana ichinge iri mbavha achiba haavimbe vamwe vanhu nekuti anongofunga kuti munhu wese anoba nekuti iye ndiwo mararamiro ake. Ndiye mufambi wenzira yeparuware saka anofunga kuti munhu wese ndiyo nzira yaanofamba iyoyo. Munoona kunyange mumadhorobha umu zvinoita matsotsi zviya zvekuti akakutorera bhegi rako akakutorera kana chikwama anotambidza mumwe umwe obva atambidzwa mumwe mumwe obva atiza iwe hauchaziva kuti watorerwa chikwama nani. Asi vanhu ivava ava vanozosungwa nekuti vanenge vakurwira mari iya zvino mumwe anotaura kuti chikwama chataba ichi changa chiine 20 dollars mumwe otaura kuti aiwa ka wativhara kapa watora imwe watoviga imwe potoitwa mhosho potoitwa botso nekuti mufambi weparuware anoziva nzira yayo yekuti kana waba unomboviga zvimwe ozosara waane zvimwe izvozvi ndosaka muchiona kuti vanhu vanoba havavimbane Ukaona munhu asingafunge kuti kana wapa munhu chinhu chawamupa ichocho anochichengetedza nemazvo, anozokupa zviri izvozvo. Kana apiwa zviri zvitatu, anosvitsa zviri zvitatu. Kana chimwe chikaputsika, kana chikarasika, kana chikawana chachiwana, anotaura kuti ndanga ndambopiwa zviri zvitatu, asi chimwe ndadya, ndanga ndafa nenzara. Kana kuti chimwe chazodonha, anozvitaura. Vanoita upenyu husakarurama, tombotora kana kuti upenyu hwechipfambi, kana kuti upenyu hwekutukana, kana kuti upenyu hwekurwa, munhu wese anongofunga kuti ndizvozvo. Munoona kuti mazuva ano hakuna mota dzekufambisa dzinotonetsa pamigwagwa yedu. Pada mai vari kufamba vamiswa nomumwe munhu vamupa lift, baba vanobva vapenga. Mamutakura murume uyu munomuzivira kupi? Makambomuona kupi? Ehe, saka mamutaura nyaya yemotikari imomo. Vanogona kunge vari maiwo zvakare. Vanogona kupengera baba kuti matakura mukadzi uyu. Sei mamupa lift? Munomuziva here imi? Muri kufamba muchingopa vanhu malift. Hei kuri kunaya. Hei kwazodini kwazodini. Aiwaka kana vanhu vanogona kubatsirana. Hazvirevi kuti murume wese ataura nemudzimai akutomuda. Hazvirevi kuti mai vese kana kuti musikana wese ataura nemukomana paakutoita rudo rwekudanana. Haruna kupusa kudaro rudo. Hazvisi nyore sezvatinofunga vanhu. Hongu, mazuva ano kunotaurika zvakawanda kuti vechidiki vanoti haa kune mujolo. Vanhu havangotanga, vanongotanga kungodai dai, asi hazvisi nyore. Saka tiri kuti panapa ana sekuru vaitaura zvakadzama kuti mufambi wenzira yeparuware ndiye anoiziva nzira yake. Muzivi wenzira yeparuware ndiye anofamba ari ipapo. Mukaona munhu kana muchikoro asingatendeseke nezviri kuitwa muchikoro, haatendeseke nazvo, zvese zvinenge zviine mubvunzo. Upenyu hune mibvunzo yakangodaro daro. Hatisi kuti kana kuti vakuru vedu vaiti havairambidza kubvunza. Kubvunza kwakanaka chaizvo, kunotipa zivo kuti ko izvi zvambofamba sei, apa tasvika sei apa, nokuti hatingoita zvinhu chimukutira ka tisingazivi kwatiri kuenda, tisingazivi kwatiri kubva. Asi dzimwe nguva zvaunorarama iwewe unozviburitsa, unozviburitsa nekungogangaridzira, nekungotaura zvino, nekungoita zvino, nekungomhanya mhanya pada kusingadiwe kumhanywa. Saka tiri kuti kutonga vamwe, vatonge nezvavakanganisa, vatonge nezvavagona, vapembedze nezvavaita, vasimudzire nezvakanaka zvavaita, kwete kungotsondora. Kungotsondora. Kune vamwe vanhu vanongotsondora zvese, hapana chinombovanakidza. Munhu akanzi aita zvakati, auya kuzo, ndandauya kuzokuonai, ndandauya kuzokuonai. Ah, kuzongotiona chete, kuzongotiona chete. Hongu tatauya kuzokuonai, yangu asati tambokuonai. Munhu iye akangobuda kunzi hameno zvavanga vachida. Haa, hameno zvavanga vachida. Kungova ngangouya chete pasina. Ngatigutsikanei nezvatinotaurirana mukati meupenyu. Upenyu hunoda kuvimbana. Upenyu hunoda kusimudzirana. Upenyu hunoda kubvunza kuti tasvika papi. Mukamboona munhu ane nharo, mukamboona munhu ane nharo, pane mumwe munhu ane nharo dzekuti hamusvike pamunoda kusvika. Kune vamwe vanhu mukati meupenyu wekuti kana asiri iye apedzesa kutaura zvinhu hazviitiki. Ndiye anotofanira, izvi ndo zvandinoda inini, izvi ndo zvanga zvichifanira kuti zvidai, izvi ndo zvanga zviita. Isusu tiri kuti munhu nemunhu ngaazviraramire. Upenyu idunga munhu. Haikona kuita upenyu hwokupakwa sechinyana cheshiri. Upenyu ndowekudzidza. Tese ngatidzidzei upenyu. Tese ngationei upenyu. Tinopanana mazano, tinoyamurana, tinogadzirisana patinenge takanganisirana. Asi muzivi wenzira yeparuware ana kana akaifamba anoona tsoka dzake. Kutonga munhu nemararamiro ako iwewe. Munhu ane hasha anongofunga kuti vamwe vese vane hasha. Akataura nemunhu anongofunga kuti ane hasha. Mati mamboona kana munhu ane makuhwa, mungave mumhuri, pangave pakambani, pangave pakereke, pangave pachii, haagutsikani kuti vanhu vanogona kusangana vagoswera vese, vagodla vese, vagoita zvavanoita vasina kumbotaura nyaya yemunhu. Saka unonzwa munhu akutobvunza kuti zvinomamutaurei, hanzi chii, vabva vazoti chii, vabva vazodini. Aiwaka, vanhu kana vasangana hazvirevi kuti vari kutaura pamusoro pemunhu. Kwe unombotyeiko? Unombotyei kungovhunduka kuti zvavanhu vaviri vatatu vasangana pane zvavari kutaura? Aiwa, vanhu kana vasangana ngavaite basa. Tikatora kachirungu tinoti business of the day. Taurai zvamunoda kutaura izvozvo, musingaparadzire zvisiririzvo. Zvauraya nyika yedu, zvauraya mhuri dzedu, zvauraya kusatenda kwedu nezvinhu zvakasiyana siyana. Kutonga vamwe nemararamiro ako. Mumwe munhu unonzwa achitaura kuti ivava avava ka, haa, vanoda kuzviita mukuru nyika yese, vanoda kubva vadai pano, vanoda kupai ndava yei. Zvakambosvika papi? Zvakambofamba sei? Haa iyeyuyu kana asina kutouya kana zviri zvamuri kuita izvi hazviitiki. Aiwa hazvisirizvo. Zvinoitika tikataurirana zvakanaka, tikasumudzirana zvakanaka, nyaya dzedu dzinofamba zvakanaka. Nekuti kana uri mbavha usatonge vamwe sembavha. Kana uri nzenza usaone vamwe vanhu senzenza. Kana uri munhu ane nungo usafunge kuti vanhu vese vane nungo. Chitobvunza kuti ungave sei nesimba. Hamuzive kuti kune vamwe vanhu vane nungo dzekuti munoshama kuti zvoitwa sei. Havaone kana tsvina, havaone kana kuti izvi zvinoda kuitwa, havaone pavagara vanoita sevamira mudzi. Kungave kumusha, kungave kumba, kungave kubasa, kungave kupi vanotozonzi aiwa dai masumuka apa timbotsvaira, dai maenda apa, dai masumudza ichi. Isusu tiri kuti zvese zveupenyu zvinoda kudzidzwa. Hapana munhu anoziva. Anoziva zvinhu zvese chete ndiye Musikavanhu. Ndiye anoziva zvinhu zvese. Tinotodzidzisana. Zvandiri kuita izvozvi ndakatozvidzidzawo kune mumwe munhu. Iwewo zvauri kuita izvozvo wakatozvidzidzawo kune mumwe munhu. Nekuti patinozvarwa tinenge tiri mvura hatina chatinogona kuita. Saka kana takura ngatiregei kuvaka nekuumba upenyu hwevamwe zvisiririzvo. Muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Akatanga kutaura chinhu. Ngatiregei kuita chinhu chekunzwa setachiona. Ngatibvumei kuti izvi zvandiri kukuudzai izvi ndozvandakanzwa. Handina kuzviona. Vamwe munotozofunga kuti vaivepo. Kana pakaitika tsaona mukanzwa vachitsanangura tsaona iyoyo munotozofunga kuti ko imi hamuna kunge mapinda mutsaona seiko wotonzwa kuti nhandisipo ndakatonzwawo namadhiniwe aa makatonzwa nyaya yamuri kudedemura kudai saka ndozvatiri kutaura izvozvo kuti pakutongana mukati meupenyu hakuna munhu ane kodzero yekutonga umwe munhu munhu wese akasununguka kuita zvaanoda ikodzero asi vabereki vane kodzerowo yekutarisa mhuri kuti dzagadziriswa makereke ane kodzero yekuona kuti vatendi vari kufambira zveutendi izvozvo vamwe vanoti taakumbononamata munogoshama kuti munozonzwa vamwe vaita kuti haa hakuna zviri kumbonamatwa uko kungoenda kumakomo kunotandara uko hakuna kumbodini kune vamwe vanenge vachinamata vachidurura mwoyo wavo wese kuna musika vanhu asi pamusoro pekuti iwe ndiwe unenge waenda usingade kunonamata wodzoka ikoko kuti vanhu havasi kunamata iwe ndiwe unenge waenda ikoko usingade kunodzidza unodzoka usina chawadzidza Panoitwa dzidziso dzakawanda mukati meupenyu asi mumwe munhu haadi kudzidza nekuti mufambi wenzira yeparuware. Ende kana achifamba panzira yeparuware ndiye anoziva twese itwotwo. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti usatonge vamwe vanhu nemararamiro ako. Aa, munhu wese ane mararamiro ake. Kunyange tichibatsirana, kunyange tichidzidzisana, kunyange tichiyamurana, kunyange munhu anokwereta kwereta ungoti mukakwira mese kombi so ungaitiwo dollar handina change akaona umwe munhu mungaitiwo five dollars handina change mungandipo mungandiyererewo hupfu ndozokupai mungandiyererewo kapu yeshuga munhu anokumbira kumbira ano anokwereta kwereta isu tiri kuti kana tichida kukwereta ngatikweretei paine chikonzero chaicho chekuti washaya kwete kujaira kungokumbira zvino munhu akadaro iye akangoona vanhu vakamira kunzi vanga vachidei vanga vachidei vakumbirei vatsvagei vaita sei saka tiri kuti aiwa iwewe mira netsoka dzako ini ndimire netsoka dzangu ndinokuda nekuti upenyu hausi hwemunhu umwe chete iwewe newewo unondida kana tikakanganisana nhasi mangwana tinowirirana tinonzwanana vadikani munozviziva kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba show chiringazuva chinokwikwidzana nesu zvakanyanyisa asi hatigoni zvakare kupedza tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana iyoyo Mike Samba Show is powered by Dande Mutande nedande mutande mazviona ka zvaendeka zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo tinwenyu Dr. Rebecca.